pauya ZNA Commander Solomon Munjuru inhau yekuti vanhu vakairangarira aiwa musodzi inochururuka. Zvisatapinda mashoko kubuda panguva inoi itaurwa pamusoro aiwa pemagenerals atingati macommanders of the ZDF wenyika yeZimbabwe since independence. Ndopaiva notibva subscriber mulike on the bell icon. Solomon Munjuru anozivikanwa kunzi mafiro ake aiwa akarwadza veruzhinji vakasara nemaquestions akawanda. Panguva ine kuzonobanyira achiti the ZDF commander is the highest ranking soldier in Zimbabwe. General Solomon Munjuru was never commander of the ZDF. Munjuru only commanded the ZNA, not the ZDF. He became commander of the ZNA in 1981 with the rank of lieutenant general. He remained ZNA commander until his retirement in 1992. Ndomashwa mudatogwa panapa nekozwa. Panapa inotaura pamusoro aiwa paSolomon Munjuru aizikanwa kuti he was a powerful figure and munhu airespectiwa vanozikanwa kunzi kunyange vanga chiri vapenyu panguva ino ndo vamwe vanhu vainyatsa kutarisira kunzi vanofanira aiwa kuuya vachilidha nyika yeZimbabwe. Anoenderambira achiposta mapictures aiwa seamuri kuona aimamwe macommanders seamuri kuona kanzi Sandi Maclean was the commander from 1981 to 1982, then Kweta V Zvanashe from 1994 to 2004, then CDG Nchiwenga from 2004 to 2017, then Philip Valerius Vanda from 2017 to 2025, then Emmanuel Matatu from 2025 until now. Ndo mashikombada toka panguva inoi aiwa nevakomana vekozwa pamusoro aiwa pamacommanders edu yamunyika yeZimbabwe. Pena comment section medu zafungura aimba kuti pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like chita on the bell icon.